Midzai pachirongwa paivapo kare audiobooks. Ndiri kupfuurira mberi nebhuku redu vakasiyiwa pachena, chikamu 2 dariro 1. KuAmerica mumba maDiana. Diana musikana waRaymond waakasvikodanana naye kuAmerica ndiye waanoda kuroora. Mumba umu mune zvinhu zvemberi: mubhedha wefurniture, dressing table, kune rimwe divi masofa emutepfu-tepfu wezvokwadi. Pakatafura kadiki pane maruva, kozotiwo kumadziro kune mifananidzo yakasiyana-siyana. Panotanga mutambo mumba umu munenge musina munhu. Kunopera chinguvana, Ray opinda naDiana vachiseka zvavo. Vanosvikogara pamasofa. Diana: mudiwa, waita hako chokwadi, waenda neni kunoona firimu iri. Unoziva chii? Bhuku racho ndakamboriverenga, asi iro firimu racho ndanga ndisati ndamboriona hangu. Ray achibata Diana maoko: wazviona ka? Handiti ndakakudza kuti The Great Gatsby rinonakidza kwazvo iwe ukasanditeerera. Wari kuona here rudo rwaDaisy naGatsby? It's unfortunate mudiwa kuti Daisy anga ari mukadzi wemunhu. Ini hangu handidi rudo rwekubira. Ona zvazopera nekudeuka kweropa, achitarisa Raymond mumaziso. Mudiwa, ndinofara kuti rudo rwedu harwuzi rwekubira. Of course mudiwa, rwedu haruenzaniswe. Rwedu rudo rwekuti kana iwe usipo, ndinonzwa kuti handizi munhu akakwana. Ndicho chikonzero ini ndaona ndinofanira kukuroora chete kuti uve pedyo neni nguva dzose. Achiita sekutsamwa: ndizvo chete here izvozvo Ray? Ray achimuzungunutsa kuti amutarise. Diana anomudedza nezwi nyoro-nyoro: Diana mudiwa, nditarise mumaziso. Ayewa, nyatsonditarisa. Hauoneka achinyatsoteereresa. Anotaurira pasi-pasi. Diana, ndinokuda. Rudo rwangu kwauri rwakadzama kupfuura makungwa. Rudo rwangu runobva pasi-pasi pemwoyo wangu. Ndingasve ndafa hangu pane kuti ndishayiwe iwe. Pari zvino chishuwo changu ndechekuti iwe neni tiwanane, nekuti kutaura chokwadi, ndiwe chete musikana wandinonyatsoda zvakaperera. Diana: saka unotova hako nevamwe nhai Ray? Ayewaka Diana, kutaura chokwadi, ndakambodanana nevamwe vasikana asi vaingokupfuura. Asi iwe mudiwa, iwe Diana, haungori chiroto chete, but a dream to come true. Musi wandakakuona, moyo wangu wakabva wandiudza kuti ndiwe wandaitsvaga nguva yose iyi ndichishayiwa. Ndiwe chete Diana, hakuna mumwe. Ndingagoita sei mumwe? Iwe watora moyo wangu wose. Handichina moyo wekupa kune mumwe munhu. Chisimudzawozve musoro unditarisewo mudiwa. Haunyare kunyepera kunyara zvenhema. Rega ndikubvise mhezi iri padama rako apo. Irege yakadaro inorwadza. Dai watondibatsira hako kuisa mabhuku angu mubhokisi.
ini zvinhu zvangu mudiwa amheno zvikakwana. Excitement yabve yandiita kuti ndikanganwe kunotsvaga bhokisi. Asi unoziva chii mudiwa? Ndiri kuzofara kuti mushure memakore akawanda zvakadai ndava kuzodzokera kumusha. Asi unokanganwa chimwe chinhu chinoita kuti kudzokera kuZimbabwe kunyanye kunakidza. Sei mudiwa? Wati iwe ndingabva ndakanganwa here kuti wava kuzova wangu zvachose, ini ndichivawo wako zvachose. Zvakare Ray, tanga tatokanganwa kutaura nezvemafambisiro atichanoita zvinhu tasvika kumusha. Chokwadi mudiwa, ini ndanga ndatokanganwa. Kana uripo kudaizvi, ndinobva ndatokanganwa kuti rudyi rwangu nderwupi uye kuti ruboshwe rwangu nderwupi. Iwe Ray kani, let us be serious kwazvino chete. Nditori serious ka izvozvi. Anyway, rega timboita zvine musoro. Unoziva chidi. Tsamba ndakanyora kare kuna vana baba ndichiti vafanotsvaga munyai kuitira kuti tikangosvika chete zvinhu zvibve zvangofamba. Wakaita zvakanaka Ray. Saka tangosvika chete rinenge ratova bishi-bishi kugadzirira zvekuchata. Gara zviya takazoti zvinhu zvichafamba sei mudiwa? Unoziva chii Diana? Wedu haufaniri kungoitwawo semichato mimwewo, asi unofanira kuve classical. Gara zviye gown rako razouya here? Aiwa, vandiudza kuti ndizotora mangwana nekuti vanga vachiridzora chiuno. Very good. Zvino mudiwaka, ini ndinoda kuti kana tangopedza chete kuchata tobva taenda kuhoneymoon. Unoti chii mudiwa? Zvakanaka chose Ray mudiwa. Zvino tunoenda kupiko? Kuvhumba kwakaita sei? Handidi ini Ray. Alright, rega tione. Achiratidza zvigunwe. Cape Coast. Kanjani kuCape Coast? Cape Coast? Ndiko chaiko mudiwa. Saka tikangopedza chete kuchata kwava kutoenda. Mudiwaka, ndiri kuzofara zvekuti ndava kutotya. Dzimwe nguva hana yangu inorova wena. Usanetseka kani, kurova kwekufara. Zvimwe tangoita blunder. You never know. Zvipi zvawava kutaura? Ziva chete zvekuti iwewe wava kuzova wangu zvachose. Kwasara mazuva mangani zviya? 3 chete. Mazuva acho atopera kaizvozvi. Zvino iwe wazopedza here kurongedza zvinhu zvako nhai Ray? Kwani izvozvi dzangoti bvururu uko. Uchatouya hako kuzorongedza. Unofanira kuzotanga kufundira kuita zvese iko zvino. Ibvapo apa unoda kutsvaga chikonzero chenhema kuvharidzira nhungo dzako chete. Zvisinei, ndingagoita sei uri benzi rangu kudzana kwako ndinopururudza. Zvino ndinozouya rini? Mangwana kuma4 o'clock. Zvakanaka, ndinozouya. Ray achisimuka nekushamangai. Ndava kunzwa hope. Chiuya undiperekedze ndinorara. Alright, chimira nditore juzi rangu. Anotora juzi, vobva vabuda, vakabatana maoko. Tiri kupfuurira pamberi nedariro tu. KuZimbabwe pamusha pava zvauya. Inguva dzamasikati vanhu vapedza kudya kwemasikati. Amai zvauya vari mumba yaRay umo vari kurongedza. Uyuwo Ray akaenda kunogadzira nezvemuchato wake kuHarare. Nyarai agere pamumvuri uri pamba pavo. Mune chitondo chiri pedyo nepamba pavo munonzwika kuimba. Maria kaiwe. Maria.
zvikomana zvamanga zvauya Mariya zvotopedzera jecha munzira Mariya Mariya iwe Mariya ndizvanyadza shamwari yaNyarai mumwe wevasikana vareve kumusha mazuva akanga asati aenda kuAmerika. Zvanyadza akatakura mugoro wake ari kuenda kutsime. Zvanyadza akapfeka chimwewo chihembe chakati tsva netsvina, mumusoro mune chidhuku. Anosvika pedyo napamusha pava zvauya odeedzera. Nyarai, Nyaraiwo! Ndiani? Ndiani? Hauzive izwi rangu here iwe? Asi wava kudada. Ndiwe Zvanyadza. Svika hako, amai ameno kwavari. Handidi, tora mugoro tiende kutsime. Ndaenda kare ini, chirega ndiuye ikoko, ndizokuperekedza. Ndimirire ndivhare musi wopamba. Ukuwo Zvanyadza anokwidibira mugoro wake, ogara pamusoro pawo. Nyarai achisvika pana Zvanyadza. Ko, inga watogara. Chirega nditogarawo. Ko, ungandiudze chii shamwari? Ndichikuudza chii zvangu? Iweka ndiwe une nyaya dzokundiudza. Ko, zvatiri kunzwa izvi ichokwadi here nhaiwe? Asi Nyarai vasikana, unoita zvakazoipa. Chokwadi, ndinganzwe nyaya nevamwe vanhu here iwe wakanyarara zvako. Aiwa, kani Zvanyadza. Ndanga ndichida kukuudza asi amai ndivo vanga vachindityityidzira, vachindirevera kuna mukoma Ray. Woraiti chindiudza kuti ichokwadi here kuti Ray akauya nemusikana waari kuda kuroora. Iwe Zvanyadza, kana ndiudze hakozve, ko, imhosva yako here? Anaye akatobvisa pfuma svondo yapera. Muchato wacho uriko svondo rinouya. Zvanyadza anounyanisa chiso chake kuratidza kuti hafarire zvaanzwa. Nhai. Zvanyadza, hako ufungeka, ina handimbomuda Diana wacho. Basa ndiri kungoti shainira nenyaya dzekuAmerika kwatisingazive. Zvakoka, kana vana mbuya vanga vachida iwe chete. Zvino, mungagoita sei iye Ray wacho achimuda murungu wake? Wati iwe isuve muruzevha achatigona. Ini ndanga ndichida iwe nekuti haudade. Zvekare hautishainire nechirungu. Ndisiye. Unofunga kuti zvakandiita amai venyu ndingambozvikanganwa? Amai venyu vakandiudza pazere vanhu kuti haugeze, haikona kutevedza mwana wangu. Kana Ray wacho pandakada kumumhoresa, akangondidavira nemuromo chete kana kumbobata ruoko rwangu. Zvino Ray wacho ari kupi? Unofunga kuti ndingamuone kupi? Ndinoda kuona kuti anoita sei akandiona. Handifunge kuti ungambomuona nekuti haapo. Akaenda kuHarare kunogadzirira zvemuchato wavo. Asi ufunge hako Nyarai, ukabvuma kundibatsira ndingangoita chanzi. Ambuya vakati vanoziva muti unogona kumushandura moyo. Nokuti iye zvino wakashandurwa nekuchirungu kwaakanga aenda. Shamwari, ini ndakura ndava kuda kuroorwa zvino. Ray aimboita seanondida chaizvo. Zvino ini handingambomirirawo mahara. Zvanyadza ndidi kukunyepera, asi handifunge kuti kungave kungwara. Kuti urambe wakangoti tsvetete tsvetere naBudhi Ray.
nekuti vanoda Diana zvisina akamboona. Dai uri mumwe watororwa zvako naJoromita, inga anokuda chaizvo. Zvekare ava foromani kupurazi kwaBhibhi, unodirei kumuramba uchimunyengedza. Zvanyadza achisimuka ashatirwa. Iwe ndiwe ani unondiudza izvozvo? Ndizvo zvawandidaidzira kuti ndikumirire izvozvo. Zvekare ndiwe waindinyepera uchiti Rei akunyorera tsamba achiti ndimumirire. Wakapusa sitereki, rega uone. Anomira anzwa izwi raamai zvauya. Amai zvauya, nyarai, uri kupi pandabvira kukudaidza? Nyarai, mwana akaita sei uyu? Zvanyadza, enda nekuseri uko, vasakuone mhanya. Vazvauya vanobva vasvika vakabata rushamu. Gara ndipo pauri apa, rega uone zvandinokuita nhasi. Basa randakutuma wapedza here, uye uri kutsvagei musango umo? Ayewa, amai, ndiri kubva kusango uko ini. Nhai, ko zvanyadza wandaona achimhanya uko anga achibva kupi? Handina kumbomuona ina amai. Makuhwa ako nenungwa zvisati zvapera nhai. Zvandakakuita musi uya hauna kunzwa nhai. Rega ndikubate ndikusvokote. Vanotanga kumudzingirira asi iye anovatiza. Sori kwazvo. Apo ndipo pasina nezvemwana apa. Regai vakuru vati, hura mapoko anozvara mbavha nemuroyi, vachipfugama pasi, vachiwombera maoko nokudzungudza musoro, zvokupfidza. Ndatenda nekuteerera kwenyu.